Chiziviso chandinacho kune vasikana ma2K vamwe vangu, asi zvekare ndiri tete vavo, ndakamira satete vavo, handiti vasikana vangu muri right here mese. Chiziviso chandinacho kwamuri nhasi ndechekuti unoona sei mukomana anokuda neasingakude, kana kuti unosarudza sei mukomana anokuda, handiti, kana kuti ungaziva sei kuti uyu mukomana zveshuwa ndiye ari kundida. Okay, saizi yedu isu ma2K, handiti, regai ndibate ndakadai soo. Eji yevasikana, vasikana ndofunga maakunyengwa kutangira kuma16 years 17 years zvichienda mberi maakunyengwa. Hazvirevo kuti vakomana vari kukunyengai vanokudai, handiti. Vamwe vachona vari kutoita, vari kutsvaga, vari kuda kuva neexperience yekuti saka inda kudiwa here, kana kuti ini ndakugona kunyenga here, handitya. Vasikana, chekutanga 1 chandoda kukuudza, kana uri musikana usafe wabvuma mukomana waunoona achibva pane pakaungana boys achikumhanyira achita kunge achapera tsoka achimhanya, hey sister sister, woti ndadiwa. Kwete, hauna kudiwa mwanasikana. Ziva kuti kwaari kutobva kumashure ukoko vapedza nezvako vese vari 17 vatotaura nezvako kudhara, handiti. Saka vatotuma hwani wavo kuti achimbonotraya kuti kanoita here. Hakusi kudiwa ikoko yakwe. Okay, ndochekutanga. Chechi2, ukaona zvekare uchiti wanyengwa nemukomana ari kubva pagurupu revakomana 17 avo, ukamubvuma, kana uchida kuona kuti mukomana iye zveshuwa haasi kukuda, rambana naye nhasi uone kuti anokunyenga wechi2 ndeupi. Ndemumwe wevakomana 17 ivavo. Why? Because havasi kukuda but vari kuda kuzama kuona kuti saka isu takugona kunyenga here, kuva neexperience yekuti saka tonyenga sei, saka ndinotodiwawo here, musikana anoita sei, handitya. Ndozvavari kungoda, ndochekutanga. Chimwe chacho zvekare vari kuda kungokutambisa. Vakomana zvavanoita manje vanoda vasikana vechidiki vaya vaya vanenge vachinzi ava zvichiri haichi chimbishi ichi, korochidzi hauri mumbishi iwewe. Ziva kuti haasi kukuda munhu iyeye, ari kuda umbishi hwako ihwohwo kuti anyatsokuchikuibvisa manje ariye, handiti. Saka musangobvume vakomana vese vese. Inini zvangu advice yandinoda kukupai vasikana ndeyekuti zviri nani ubvume munhu akunyenga kana mubhazi chaimo chaimo ari 1 kudai soo. Munhu iyeye anogona kunge atokuda kupfuura munhu abva pagurupu revakomana achikumhanyira. Munhu anoda musikana haabve pane vakomana vakawanda asiya avaudza kuti chii. Ndomubvunzo unofanira kuzvibvunza wekutanga iwoyo. Chero anga achikuda mukomana iyeye, ramba, because paabva apa ati kudii, handiti. Mukomana akangwara anokuda, chero akakuona ari pagurupu revakomana haakumhanyiri, anokumirira kusvika akuona uri wega, handiti. Ndo chandoda kukudzidzisai vasikana ichocho icho, kuti ngwarirai ipapo munoibviswa nevakomana nekuti vanenge vachida umbishi hwamunhahwo ihwohwo. Saka vanozosvika pekutokuibvisai. Saka ndoda kuti mupangwarire ipapo vanasikana, handiti. Idzidziso yandiri kukupai muzuva ranhasi kuti muchangamuke, murege kuitiswa nevakomana. Vakomana ndo munhu anoitisa. Saka unofanira kuziva munhu anokuda nemunhu asingakude, handiti, kuona kusarudza mukomana wako wega. Uye zvekare usangoti ukangoona mukomana wototi ndamuona. Havasi vese vakomana, handiti. Vamwe vakomana vemazita asi hazvirevo kuti anenge achikuda, ari kuda kungokutambisa chete, kungokuitisa obva akusiya. Saka mirirawo nguva. Pane eji yaunonyatsoona kuti zveshuwaka apa ndaakunyengwa, ende ukaona uri musikana uri paeji yekuti pazuva uchifamba kana kuti musitreet kana kuti wapinda mutauni chaimo uchifamba wobva wanyengwa nevakomana 15, nguva iyoyo tinoiti uri kunyengwa nevakomana vari kusvika 100% vakomana vari kukunyenga. Ziva kuti hausati wava musikana anodikika. Mazvinzwa? Musikana akunyengeka ava nevalue chaiyo chaiyo. Pazuva ukafamba kupinda mutauni unonyengwa nevakomana 2 kana kutomushaya, usazvishore, watove musikana manje, wanyatsove musikana ari presentable. Vamwe vacho vakutotya kutokusvikira kuti
tinomutanga takadi. Saka muchiona vachimhanyirira imi vechidiki kuti vakuitisei, usabvume kuitiswa nemukomana. Mirira nguva yekuti pazuva ukafamba pakuuyawo vakomana 2 wakugona kusarudza. Ndiudzewo vasikana kuti vakomana vakauya vari 17 panguva imwe chete unovaitisei ende ungasarudza upi? I17 vakanaka vese, vane mari vese, unosarudza upi? Ndo pakuvakumba kavese. But kana wamusikana ane value chaiye chaiye wakuziva kuti pazuva percentage yako yekunyengwa pazuva ukafamba ikana 30 kana 25% woziva kuti waamusikana. Handitika saka zvichengetedzei kusvika nguva iyoyo yasvika. Inotosvika nguva iyoyo ukagona kuzvibata mwanasikana. Havasi vese vakomana vanokuda uri kuma 15 years varuda ngokutambisa chete. Saka ngatigone kuzvichengetedza vanasikana. Nemiwo vana mama makateerera, ndoda kuti mupewo dzidziso iyi kuvanasikana venyu kuti vagone kuzvichengetedza kusvika panguva yekuti kana vonyengwa vanyengwe ne 25% and below.